ndakavatengera revelation mota kuno kuchechi ndakavapa saka ndavapa kudaro vandati mama imwe yacho munopota mutati muchimwa saka ivo nefaith nezvavanoona mutv vanopota vachita se vanoshandisa masticks munhu ari cripple vanopota vachispreya mumakumbo mavo nemumhino mavo saka last week ndatobva kuno kuchechi ndakasvika vachifara ndakati ko mama muri kufarei zvikanzi do you know kuti bigon yandaspreya muno mumba ndainzwa ndikati a mama muri kuti chii zvikanzi ndainzwa ndikati ndikunditaurira kuti my gain handingivin sense of smell yenyuvhekero zvikanzi ndikutokutaurira mwanangu ndainzwa vandati aiwa inini panapa gain nditore chii pefume yangu ndizoro ndakaspreya pefume yangu ndikati mama muri kuinzwa here pefume zvikanzi ee ndiri kuinzwa mwanangu saka ndoda kungotenda mwari kuti since 2011 mama wangu anga asina sense of smell but iko zvino svita hamuna 2016 ende nekuda kwamwari wageneral overseer charles takavema vakagaina back sense of smell yavo ngatimbomberera ichezo daisisi ndikada kubvunza mama vakambosvikawo panapa here havasati vanongoona patv e plus imi mavakavatengera revelation note mukavatumidzira revelation note vakashandisa revelation note zvavo ndobva zvazoita zvavo ndobva zvatoita kozoti tiri pana mama ipapo handivagena sense of snow mumwe musi vanga vasina kana mari kana takatomuka vakuteni takatodya breakfast tatitikaite because papa asina mari saka zvadaro ndandabva the previous day ndandapiwa ivhu remuholy ground kapese pandinobva kuchechi vanenge vari excited kuti nhasi mauya nechii vanoda manzanezezinezinzokuno kabva ndatovapa ndikati handisi kukupa ichi ivhu rangu rakawanda ndikutokupai bhozi muri mai vangu but general vakataura kuti wakapotoshea manezezinezinevanhu ka munhu achakutorera blessing yako patakutoseka kanza achingondipa mwanangu vandavapa tumako tushomanini vavatora katishu kavo munongoziva zvinoita vachembere vavatora katishu kavo bvavaisa tumavhu tuya tuya saka pavakamuka makuseni bvavatora 10 cents yavo bvavaisa muivhu riyare bvavanamata zvikanzi mwari inini handina kana mari asi ndoda kuti muite sei mundipowo mari ndiri kuisa mari yangu muchi muivhu iri ndikuda mari saka isusu patikapedza kudya breakfast vandatoenda vandatonorara ndaingozwa hope pavandatoenda vandatonorara saka ndarara time dzandakamuka ndakamuka mama vasimuka vatobuda vaenda handina kuziva kuti chii munhu atotumirwa mari kubva kusouth africa atoenda unoita sei kunokolekta mari ndekungokumbira kwavakaita mwari vaisa mari yavo muivhu iroro remuholy ground ngatimbomberera ichezo sisi muri kutaura kuti vakatora bhondi yes 10 cents bond coin chi 10 cents che 10 cents vakachisa muivhu remuholy ground vakati mwari ndirikuda mari havana kufonera munhu ari kusouth africa aiwa havana kumbomufonera isista yangu anga handitombozoti akavapedzisira kuvatumira mari rii kana iye sista yangu wacho haana kumbovafonera kuti ndikukutumirai mari vakangoona meseji mufoni udza neighbor kuti kana newo chawana miracle mani chibvunza neighbor kuti wakambopindawo muholy ground here oright zvino minanai zvairi kuitika kuna mama vachiri kumba vasati vauya panapa ko kana vakazoya panapa muri kutarisira kuti mwari vanovaitira chii unenge wakatowedzerwa because pane general pavaideclare kuti mari dzenyu ngadzibhadharwe ngadziite sei pane munhu angatone 3 months asingabhadhari rent asingavape mari but that same week pavakaisa mari yavo muivhu remuholy ground vakabva vapiwa mari yavo $175 ngatimbomberera ichesu sisi mashoko enyu ekupedzisira mungada kutaura ndeyekuti kudii okay last one ndakungoita short aiwa taura izvenyu hatisi kumhanya apa deliverance center apa mhanywe kozoti yekupedzisira but haisi yekupedzisira ndichazopa futi ndichosandi kozoti yekupedzisira zvanhasi ndeyekuti ndine sista yangu mudowns sista yangu andotedzana naye
Saka ane problem yekuti zvoni every year anobuda mota muhapwa. Saka kana abuda mota muhapwa yaenda kunochekwa kwa doctor. Achipedza kuchekwa apapere 1 week panenge pabuda foot imwe mota muhapwa imomo. That same place panenge akaita sei akachekwa. Of which mu downs atikwanise kumusvinira mota kumba because my downs vane moyo mudiki. Saka anofanira kutenda kwa doctor. Saka zvadaro tatapa unomuchekesa imwe mota. Abuda futi imwe mota. Ah, ini ndakati no, izvike zvato zvedemons. Mama musaimuendese kwa doctor. Ndikuita sei? Ndirikuenda ne picture yake ku church. Achaita sei? Achaita zvakanaka. Zvadaro bvandauya ne picture yake kunoko. Ndauya ne picture yake bvandaenda kuna general. Svika na general anofanira kushandisa revelation water. But in inika, nansina mari revelation water. But ndakangoita faith. Yekuradzwa kuti picture yatobatwa nemunhu waMwari ikai. Zvemunin'ini wangu zvatoita sei? Zvatoita. Bandaenda kumba. Ndaenda kumba, bandatora oil yangu inini, bandangomuzora zvishoma kudai. Chachatozvimba, anobuda muhapwa. Chachatozvimba chimota chiya chiya, bandangomuzora zvishoma kudai so. Saka mangwana acho bandatomuti tiny, mota iri sei? Zvikanzi, ah, haisi kurwadzi. Ndakutoona kuti pari kuserera. Saka ndakangotenda Mwari kuti hatina kuzombomuendesa futi kwa doctor. Kwakaenda mota yacho handitombokuzii. But from there anauzoita mota. Tell your neighbor kuti the report that you received from the doctor is not the last report. God will give you a new report. And because you came here today, God is going to give you a new report. Ayo, my sister, thank you for your testimonies. Would like to thank you for your testimonies, and we also like to encourage you kuti pamunodzokera kumba just take the word of God as the standard of your life. May God bless you. Amen.